Hey, guys, aiwa ndauya kuzotara mufungo wangu muono wangu guys. Munoona ndaona post yaswa nemwana wangu na Bruno Makusena naye achitiudza baba namairoka kuti content monetization yamakaiswa kudhara muri kuita nezvei pamapenyu hapaiti. Ndakambofunga kuti content muchipaburitsa but ndazona kuti ndozvamutori ko muri kuitei. Vedu regai nditaure ndichitaura todai. So guys, imimi ndimunopa vanhu pressure. Tinotaura nyaya yepressure panapa everyday kuti do not give people pressure. Imi munopa vanhu pressure. Anditi so far hapana munhu anoziva kuti responsibilities evanhu vakasiyanei. Guys, vanhu they go through a lot mudzimba dzavo. Vanhu vane zvakawanda mudzimba dzavo. Pamwe umwe ndiye anenge atori breadwinner mufamily, muri yose yakatarisira iye. Anenge aine vana 8, 9 vanenge vakatarisira iye. Hantika zvoti monetization mukutaura iyoyo inenge haitoonekwi guys. Inongoti kuuya zvototi dei pasina monetization pamwe dei zvitori waste guys. Dezvitori wese pamwe vanhu ndiye vachitogara kana mumukuku dei handizivi handimaona. The reason why I always say to people, separate your private life and your public life. Handimunoona, because the moment you say you are posting real content, urikuita content yako chaichayo uchiposta zvauri vanozvitwista handimaona to suit their needs. Handiti iko zvine zvinenge vakunzi muri kuposta papa munogara hapaiti hapadini, but honestly speaking we don't know their life. Hatizivi zviri mukati mupenyu wavo. Handiti vanogona kuuya kutaura zvanoda kutaura but hazvine kuti vanenge vachikuudzai zvese pamwe vanenge vane zvimwe zvavasingadi kutaura. Handimaona zvanenge kuti hazvina kukodzera kuti zviende kupublic, and then imimi motwister mega you take the narrative. At least they are showing us their real life. Ndo life yavo iyoyo, ndo musha wavo iwoyo wamuri kutoona. Handiti kuti mimi ndatoende kunotora musha pa next door here kuti vakutatidze kuti uyu ndo musha pa next door watiri kurarama, simply because munovasiva vari vanhu vanotambira pa social media vakacreate page. And guys, create page hakunetsi. Vazhinji venyu macreate page handika muri mumukuku izvozvi. Vazhinji venyu macreate mapage muri mumamansion izvozvi, and it's just a page. It's just a page. Wakubhadhara tumari toto antiona pamwe responsibility dzako zaunadzo dzakatokura kudarika mari yaunayo iyoyo. Handimaona nezuro ndakamboita video ndichitaura kuti guys, kana paese paoma tinde kumusha vamwe they came attacking vakati muri kudzira zvekuita muri kudai. Handimaona, but this is a real definition of makudzoka back kune zvadaitaura nesuro. Handimaona pamwe you never know. Handisimaona zvinenge zvichiitika ikoko kwavatori ndio zvinoita kuti vararamewo vadai. And kuese we all know kuti kaleko chakamira sei. Vazhinji vanenge vari mudzimba guys vari vana madhumbi achitambira 3000 rands kwete US dollars. Saka what do you expect them to do ne 3000 US rands? What do you expect them to do guys? Tara chokwadi ne 3000 mimi ndida kuti vaite sei ne 2.5 ndo pane rent, ndo pane school fees yevana ipapo, ndo pane kudya. Handika kumusha kwacho kwakamirira anobhadhara nei, anoita nei zvimwe zvinhu guys. Ngataure chokwadi. Let people live their lives dzavanoda. Imi ma content creators handi muri kuona munopesera makuzoseka moyo kana musina kusimba BP. Handika of course ndiko chindi kuita content yangu ye lifestyle. Handimaona yezvauri cheko, but people will take it the other way because mungo social media yemazimba kuti yakamira sei inongotogwa nezvisirizvo avaoni chakanaka, vanoona chakaipa. Even zvakanaka uchita 1000 zvakanaka vanoona 1 out of 1000 vanoona chakaipa, ndo chinotorwa chichomanywa nacho. Handimaona I don't see anything wrong ne content yana Mairoka. I don't see anything chiri bad nemusha wavo, ndo musha wavo. At least nasi zvikanzi kujoni chachaya vanosvika chinovhura dhora vachipinda mumba mavo. Ende kana ndakavanzwa correctly ndenge ndakavanzwa kuti takangova musha anyway tikangoenda kujoni ende hatina kudzoka. Handimachona so maizoda kuti vadini guys, ndo pamusha pavo ipo pai ndo pavari kutorarama, ndo pavari kutogara. Handiti vazhinji vari kurambira kujoni because pekutoti asvika hapana. Vakomana musati kana makaropafadzwa naMwari moda kutarisira Mwari ari pasi, musatarisira vanhu vari pasi vedu kana makaropafadzwa naMwari. Siyai vaite zvavari kuita, zvavari kutoita izvozvo bho zvekuti izvo zvari kubata panzere. Vakambonaiwa here inga vari kutongobika wani, vari kutongogara mumba mavo wani, vari kutongana nguva yakwana vodzokera kujoni kwavo vachita iye zvinezvi. Kana vakunofunga kuti vakudzoka kumusha kwavo tusenti vanenge vawanawo kana kuti hameno plan dzavo iplan dzavo hadzisi dzedu. Handimazviona pari kuti tizovaseka throw shade guys nokuti vabudisa pamusha pavo nokuti vane content monetization maka expecta kuona hameno kuti mama expecta kuona chi guys. Guys, those are not business people. Vantoriwo vanhu vakutongozvitsvagirawo mari tongoungavhangava pasocial media. Ndo life yavo iyoyo. Musape vanhu pressure guys. Munopa vanhu pressure svika vanhu vazopinda pasiripo. Iyo pressure yamukuita mangwana moseka futi. Handimaona motaka kuseka futi vanhu vapinda pasiripo mavapa pressure nezvinhu zvokutaura. Let them be. Antika at least kuvakurudzira kwakanaka kunenge kwakanaka. Handimaona kuti next time mugozodai mugozopenda, next time mugozoextenda, next time mugozoisawo matiles. Handimaona mune zvakanaka kwete kuita kunge kakuvashora kana kakwatasira pasi pedu. Ndo zvavanotori. Handitimaona handizoti vanhu modini imi ma content creators please. And pasocial media paka
chokwadi munozviona kuti even munhu anga asina social media account musi waanofa anongotrenda chete even anga asingadi social media. So dzidzai nesocial media iyi handimaona, dzidzai kuti zvimwe zvinhu so indamatira content kusangoko handimaona musini kuita kunoti munoitwa joko iko zvinocho chatove chituko nekusingaperi kunzi vaya pakazodai paya pakazodai. Saka vanhu vanotya kuposta zvinhu zvavo, vanhu vanotya pesera makunopostirwa zvinhu zvisirizvo handimaona nenyaya yekuti munenge muchipa vanhu pressure. Handisi kuona chakamboipa ini. Siyai vanhu vaiti zvavakuita content yavo ndo musha wavo iwoyo ndo zvitoripo ende hazvichinji.